Hello guys, how are you? We are are Miyambo family. My twins akarorana. So guys, today tiani nyaya tinayo panapa yakasiyana nenyaya dzatinombosuya nadzo. Today tine ma questions atoda kubvunzana panapa. Toda kudiscussa nezvawo tiri panapa. Then mimi guys munozoisawo maonero enyu mucomment section muchitiudza kuti munozvionawo sei maererano nezvatiri tataura kana kuti zvamunofungawo zvatinenge tisina kutaura. So you can ask. Right. So question number 1 baby. Why is it mukadzi akaenda kubasa mumba munobva matanga kuita hondo? Mumba matanga kuita hondo. Yes. Sekufunga kwangu mukadzi akaenda kubasa chinozoita kuti mumba muite hondo. It's obvious. Ndechekuti ndaenda kubasa nditi. Yes. Ndanoshandawo ndanoita ndodzo imi baba like baba muri pampa kana kuti muchienda kubasa. Let's say ine like mibvunza chimiviri. Baba vari pamba vana kuenda kubasa. Baba hamusi kuenda kubasa. Yes. Imi ndoenda kubasa. Yes. Then tozoti baba vaenda kubasa. Sorry ndipindure pekuti musati musina kuenda kubasa. Mai vaenda kubasa. Nini ndaenda kubasa nditi ndakusiyai pamba. Yes. Ndasiya mumba mangu sometimes ndinoda kusiyawo mumba usina kana kusvikawo ndiro handiti. Then wobuda woenda kubasa wodzoka mumba makangodaro mumba mana kusvika ndiro. You see, haunawo kana kusana kutadza kuti ndine zvandosana kuitawo kana kubika. Kana kubika agatisi some people hafari kubika anorume. Kana kuisa pakadaro. But zvekutaudza kuti uri kusana kubatsiridza. Kuti kana mudzimai wangu akudzoka kubasa anowana acho anosvika achiwana pekutangira kana kungodzisa mvura kugeza chete kuti ndichidzoka kubasa ndodini. Iwe semudzimai chaunenge uchitasira kuti kana kuenda kubasa udzoke murume aita. Ndicho ndio kwandiri kuenda ikoko. Chimbotirei ndichitaura. So unosvika una kana kungobatidzawo stuff zvoti ndionawo ndosvika ndichiona kuti ndine pekutangira. Handiti ndosvika mumba mangu makangonyangara pamwe wakavata pamwe watofamba waenda kwawaenda tongudzoka mumba makangudaro indabva kubasa ndaneta ndosvika ndotanga start zero start zvandasiya zviri ndozvingorimo ndokunotanga hondo. Zvinokonzeresa hondo pakuti iwewo ukaenda kubasa ukadzoka ndakangovata isina chandaita unozvifarira here? Pakadaro hazvitambiriki zvakanaka. Uzvifaririka. So I think ndo chimwe chechinhu chinokonzeresa kuti mumba kana mukadzi akaenda kubasa muite hondo. Because hapana munhu anofara wadzokawo kubasa munhu wese anounderstanda kuti kubasa kunorwadza. Ipapapo varume vazhinji zvavo we understand kuti mukadzi haaneti basa raunhukadzi hariremi zvekuti vangazoti wabva kubasa utaura kuti wakaneta. Tinenge takufungidzira kuti kuchazomunetesa chii anga achiitei kubasa ikoko. Hatizozvisi kuti wanga waenda kundoshanda tinenge takuti wanga uchiitei chakunetesa. Saka mukadzi haneti. Mukadzi anonzi haneti iye. Murume unozoneta sei? Murume kapa naunze dhaka kukanya dhaka kusunza nezvidhina. Ndozvonyaya kunge zvichitaura varume vakawanda kaizvozvo. Monoona kuti mukadzi hauiti zvokanya dhaka but iye zvokanzi square wakamira zuva rese wakangomira panhu pamwe hauneti here? Kuneta unoneta. So hakuna basa anonzi basa harinetesi. Chero ndikaswera ndakagara zvandakaita panapa nonzi ibva makusendeswa manhero wakangogara panapa unotosvika paextend yekutoneta. Ini ndozviunderstanda zvangu kuti tinotoneta ende basa revakadzi vanoneta. Vamwe vanokwira mastairs vachiita zvanenge vachiita unoswera wakamira zuva rese hauna kana pekuti unombogara uchiita zvanenge uchiita nenge wakangomira sezvanongoita varume zvakangofanana nezvinoita vanhukadzi. Zvozongosiyana pakuti vanhurume munozonokanya dhaga chete isu tichiita zvekuklina mumba unoziva kuti unosvika pamwe pamba pekuti unenge uchiita kupusha masofa usumudza mubhedha uri wega uchikwira pamaladha uchinoklina but unotodzoka wakatoneta. Ndopaya panozonzi kwanzi mukadzi aneta anokatoita basa rekadzi rinotorwadza pasho rakangosiyana zvaro kuti rinoshanda sei. Ndapanza ipapo. Okay, let me explain pakuti murume aenda kubasa. Mukadzi aenda kubasa. Ipapapa
ndingangoti like zvinobva nokuti anotanga kudzoka kubasa ndiani. Nabuda mumbonga wangu kachabuda tese taenda handina zvandaitawo handiti ukatangawo kudzoka chisana ugadzawo mvura wogeza handiwaona ndosvikawo ndodiniwo ichizovati hapana chipe kutanga nausa pane mwe unokuti but uonaka isu panhau yekuneta iyi tine zvinhu here zvatofanira kunge tichiratidzira kuti zvioneke kuti munhu yakaneta kana kuti I think iwo zvaunongoitawo semurume kana waneta kana uchingotaridzirawo kuti wakaneta semurume nemukadzi unototaridzira ndakaneta but kana usingataridzirewo zvaunongoitawo semunhurume because munhukadzi munhu ane ropawo nechi zvinongoitawo munhurume so iwo kana uchingotaridzira kuti wakaneta ka nemukadzi anototaridzira but kana usingataridzirewo ndizvozvo andidzosera kumashure. So panashandoti kana watanga kudzoka kubasawo tichinda tese sanogadza kana mvura wogeza handiti okay wondisirawo yangu budisawo muri womufiriji izi svikawo chidini iso muzira kana uchikwanisa chero usanobika kana uchikwanisa ndikutaura kuti kana uchikwanisa because some men they don't like to cook vamwe varume vadu zvobika but nofungwa tofangwa ngobatsirana sezvo tichingobatsirana kuti kushanda. I understand kuti ndiri mukadzi. Alright. Panhau inozonyanya kukonzesa hondo yatati bvunze panapa. Pane nhau yekuti vanhu maakundorara paya panguva dzebota paya. Then ndo panozobva pamashuka ekuti ndakaneta. Masvika mabva kubasa nditi. Either iwe mukadzi wabva kubasa murume aripo wasvika wabika shaina mbogezisa vana kana pane vana wagezawo wanaisa wapedza. Yes. Okay, so zvinozobva kuti ndakaneta apa kana tapa nguva yebonde unozoti like ndikabva kubasa ini ndikasvika wandiitira zvinhu ndotongonzwa mafeelings angu tongoti I'm ready. You see, but ndotongosvika ndikatongodhinikana ndatonetira zvese aikeda because isusu zaurumira tengeta kuti aufanira kuzoti wakaneta tengeta kuti chakunetesa chihongwa chiti kubasa ikoko andiri kuona ndo zvakunetesa zvawaita kubasa zvisiri zvebasa rawashanda. Iwe murume kana uchibva kubasa hauna here zuva rinongoti ndakaneta unenge waneteswa nei kana varume vazhinji it's like tambozvitaura zvoti dhaka chichi izvo zvitazvitaura unenge waneteswa nei ini chisinganetesiweni ndaenda kubasa ndakararama navarume vakawanda tinenge tichiti isusu tisu tinofanira kunzi tinzi takaneta nenhau yemabasa edu atinoshanda. So when it comes to tapa nguva yebota wakuti wakaneta unguzozo runotanga bhozi lesingachatodi kuti chero kubasa kwacho uende bhozi unodzoka waneta andiri kuona. But chinozonyanya kuti munhu ati ndakaneta inhau ngoti unenge usingangodi ungobatsirana nomunhu wako uchingozviti ndini murume uri kundikata ndichida kutsanangura urikasira kutaura pana chidota ndipoti pane vamwe varume kuti anobva kubasa handichatanga kusvika ine ndichiri kubasa anoya kuti konya pambedha ndakugara bisi nefoni yake hamba izvisiriwo kana yake mvura kugeza kana kupinda mumaraundi kana kupinda mumaraundi haana kana nekugeza atoenda odzoka manje uchida kuti inini ndichitanga kumuisira mvura pane yake kugeza pane vana pane yangu kusuka kubika zvese iye akangogara inini ndinine chinziita zvo so ndozoione feeling yekuti tizonoipinda uko ipo panonetsa because feeling ratodi ndinga tokubheka nawo ndoenda kutofila like maybe ameno zvangori anotadza kana ngozvisira mvura yekugeza kana usanondisirawo yangu usana kugadza kana muriwo pastovhu ndichivuya ndizopedza ngubika. Right. Ipo ndapanza tichazonza zvimwe zvacho kunechi comment section guys mangotudza zvamuri kufunga vachindataura here ndakumirira nenguva yedu rekaitende pa question number 2. Okay, so pa number 2 pedu tikuti chireka kudaro zvewe munhu anofanira kuchengeta mari ndiani mumarriage? Anzi ndiani anofanira kuchengeta mari mumarriage? I think pamaraba mungati chimi pamari imi maonero andinoita ndekuti panofanira kunge pane inonzi family account kana kuti wallet yefamily. Yes. Okay. Yekuziva kuti either mari yamawana yamimi mai kana kuti mari yandawana inini baba totoisa family account, right?
tozoti kana pari pekuti pane zvandodawo inini sababa ka ndouya kuna mai mai pane zvandiri kudawo kutengawo then modi towirana totora mufamily account then ndoita sei yes imi mai kana mune zvamunenge madawo baba ndadawo mapoto angu chakati nechakati towirana toti okay ngatitore mufamily account enda munotenga. Yeah, I think you are right. But pane problem yekuti some women vanozoti mari ndeyangu let me explain zvandinofunga kuti chii chinokonzeresa kudaro. Kuna vamwe vanhurume vekuti vanochengeta mari dzavo vega, haapi kana mukadzi mari, kana ri grocery anotenga zvese. So inini kana ndikazoenda kubasa ndikaona mari yangu ndotiwo ndeyani ndeyangu, ndochengetawo ndotengawo zvandinoda, because murume kana kawana yake hadini haandipi, anozvichengetera mari yake, ndiye anoziva zvese kuti soti yapera umba ndiye anodini anozviziva kuti kana soti yapera ndomuza soti yapera unotora mari yake paiva anotora onotenga. So ini ndikazoonawo yangu ndodiniwo ndongotiwo ndeyangu nanditi nokuti hakuna mukadzi asingandibata mari mumaoko. Ndingaibata zvangu ndigotadza kuishandisa, ndozototi mumwe musi takatoperera ndoti mari yandinayo iyi ngatichidi tishandisa zvinoda kushanda, ndinoti hatina mari pari zvino. Nimaona bhozi pane dambudziko futi rinoitika ipapa kuti mari sababa usikupa maichi mari rungoya nemari yako ushandisa zvaunoda, kana kuri kumadoro, kutenga fodya, kutumira kumba usina kuudza mukadzi kana ita sei. Pane zviita dambudziko rekuti nguva dzinosiyana, mai vanozoenda kubasa, baba musi kuenda kubasa. Ende panotanga futi dambudziko nekuti mukadzi achadi nemari yake, achadonichi nemari yake, akuto iyi ndeyangu ndazvishandira ndega. So I think it has one speciality adiki. Alright, so guys, ndo nyaya yatinayo nhasi. Tokumbira mutibatsirewo necomment section kutiudza kuti imi mafungiro enyu akamira sei. Pamibvunzo yedu yatabvunza nezvatataura guys, maonero enyu pane zvatataura, zvamuda kutapudza zvatataura zvisiri izvo munotitapudzira muchitidzivisa, zvamuda kuwedzeredza, zvamuda